Dauti utiudze kuti waenda pacontact yani izvizvi apa saka iwe uri kuti uri kutora vhidhiyo ndikutora vhidhiyo ndichienda pacontact ndiamboseka ndimbotanga ndaisecha then secha like so on icontact yakanzi mama 0783 0783 ndo namba dzamama idzi recent incoming call chichichichiona saka ngatichidhilita namba dzasimbo ndofungidzira kuti handina so toda kutangidza patsva kudzisevha namba idzi tobva takufonera ndika saka toda kuti simbu mble so right saka toda kuti titi 0776 futhi 73 319 mira avatanyepa 19 hanzi chifuti dzakana safe namba dzasevha voice namongo vaizi saka takati tichifona ndichika voice call make calls with the network mogo ari kutombona namba dzangu chakwari right ukaona chi miratona sati wabva pavhidhiyo because ndichazoda kuti ndirise papage pangu ndonzwa vanhu vachibvunza ndokomenda sei so ndira kukomenda one chi mjarabisa daira kai amana zviri kuitika pana vamahwani mogo vibes ari kusevha nhamba ari kuverenga macontacts ari kuverenga machats saka pachazouya yatinotiyo Facebook page handitika izvo zvaenda pafacebook page manotifications commented on your photo toda so go back to Zoom see translation get so admire chichichi follow not there so varitaura zvinyadza vaita gaziyane navo kodai get there so tontida so tinakuona kuti tinatsvaga patokomenda nditika kuti tiona kuti mogo to the world handitika saka toda kunyora toda kureplya junior chabvuta uyu totanga tailaika kudai tatareply todai so hora here junior todai so taposta hatiti sekuposta kwataita saka tida kuti tigoni kudaira vanhu vanenge vachimogovaidzespecial unondihila saka ichi chikamu ndofunga kuti chadarika ungadai kwakuri kwekuti nguva dzinoita wandiposte ndai kupostera isabhuku rike zvinezi manje ashanitendera kana kuti rega rikoposta foto asi foto iri manje ndoda kuritora from WhatsApp so mira ti switch account because ndine maaccounts two at the same time pa WhatsApp one
So taswitch account. Miraita ipedze kuita zvari kuita. Hey, Irombo. Saka titaura kuti Mogo Vibes anenge achitoona. Saka tiri kuti isusu toda kutsvaga Bright Star Media ndizvo. Abatanyepa. Alright, katingosecha Bright Star Media. Right. Kana tikadai soko zora tabudisa enlarge photo HD photo iri ndo rinonzi group manje handisi kuda group Bright Star Media, yeah. Iri ndo chat.